Zanupf door-to-door campaign. Yeah, right. Nhasi panapa ndiri kusangana nemwe nyaya iri kutenderera that one iri kutenderera macomment section ndokuyatangira ka. Ndobva yatanga kutenderera yakutanga kungotegwa ichingotorwa. So panapa ndiri kusangana nayo ndabva ndasangana nayo zvakare pane radio kunzi Zanupf door-to-door campaign is really stressing the sent unemployed people to promise us jobs. Hanzi makambeni nigirikine door Zanupf anobhora zvisingaiti because hanzi vanotuma vanhu vasingashandi marombewo kuti vauye vachiti imimi tutachakupedzai urombewo ivo vari marombewo vanhu vanenge vatumwa vacho kuti tikukuwanisai mabasa ivo vasitorina mabasa acho vasi ndo vanenge vatotumwa kuti vakuudzewo kuti tiri kuzokuwanisai mabasa ndopari kunzi mandigiri nacho anoshota chaizvo hanzi because ona kachinoitika ndechekuti iwo for sure unotanga kutarisa bhutsu yakapfeka munhu kuti bhutsu chinhu chinyowani chanenge akapfeka ipapo iT-shirt yemusangano nekepi yemusangano matrauser avazopuwa ndopaunonga kutoona futi nhamo yacho pazitrauser inenge rakapfeka kuti trouser raenda iri uzoona bhutsu hakunopoza hakuna bhutsu inenge kanyorwa kunzi Zanupf unotoona kuti bhutsu iyi kai zvinhu zviri pasi but munhu anenge achikudza kuti manje basa rinenge ratoita zvinhu zvezvo ndigirina chingoidzoserai muofisi chinchichi ndonyaya iri kutenderera panapa maexperience akasangana navanhu vakawanda apere ndoziva kuti inini ndakabva sangana nazvo pane vamwe machembere kuti aitudza kuti life yako inozoita beta munenge masingachatorari nenzara iwe uchingouya chetewo ungovhota chetewo chembere nguva ningovhota chete nenzara yemunaye because unoziva kuti munhu achipedza kukuudza izvo ndoti umbirawo mvura muda mvura obva umpa mvura unoona mamwiro waita mvura asi unozobudisa mvura nedhiringi manje unoti mamwiro ari kuita zvinhu zvikazvi asi mamwiro ekuti munhu ari kuningirina unotoona kuti ndizvezvo zvekutokavhira nzara inenge yakatokaka munhu chaizvo saka maexperience ezvinhu zvinoitika izvi akasiyana-siyana umwe munhu unotoona kana achitokumbira kana ubvumba pako almost every day but anenge akuuya akujoina neteam rova kucampaign andocampaign kusaidi kwandogara unoona akuuya kucampaign akuudza the same but unyatsoziva kuti life ikurarama munhu iye pachake iri pasi pasi chapo so ndo imwe nyaya iri kutaurika panapa maexperience but inini manje panapa ndamboya kuti mboonesana nemi da kuti mbonzwawo da kuti ndiudzewo yako experience kuti wakasangana neexperience yedoor-to-door campaign yeZanupf yanga yakaita sei vanhu vacho vanga vakaita sei chichaitika tell me ada kuti ukandiudza your story mucomment section ndodzoka nayo pana mutogadzira video tichionesana kuti ningi ningiri abudiso yake akadai tichumba ndanga uningirina munoziva zvandoita kuti nyaya ndodzifambira ndozvandechitoda izvo saka komenda uchindiudzawo yako experience yakasangana nayo panyaya yevanhu ivava makampeni emadododo kuti vaita sei kuside kwenyu.